My name is Bombshow. You're welcome to my Bombshow Television. Musha zviri kupisa. If you are new here, don't forget to channel. Tinokupedza nguva yenyu singade kurebesa. Kana wanakirwa nezvatinenge yatinokanda, please subscribe nekulike so nekushare nekucomment pamavideos. Saka nyaya, let's get into it. Story of today. Sangana inayo. Right, nyaya iri kupisa, nyaya iri kutenderera yevakomana vane makore anotyisa kutaura kuti vakakuita zvemishonga, kuti vakubata mishonga. Saka there is an update iri kutenderera zvamanje manje pane nyaya dzacho dzichiri kufambirwa. Kune vachiri kuda kuita dig to roots of the story. So vabereki vari kunzi vaigara nemukomana uyu vari kunzi havana kufa vese, zvekuti mukomana anoona ngakaburitsa information yekunyeba uye nearea yaakataura nekwakuzobuda nyaya dzacho kwaMutare. Saka nyaya ichiri kuferefetwa ende vari kutoshamisika nezvekunzwa kuti mukomana atobata mishonga zvekutosvika palevel rekuti they are now in danger. So takangomirira